Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi uyu pano pachannel yenyu yeMbire TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Comrade Geza vakataura vakati wese ari kufarira 2030 chingozivai chete kuti munhu iyeye imbavha, haana chakanaka chaari kuda kuti nyika yeZimbabwe inge ichiita, asi kuti inge ichiparara kuburikidza nekuibira. Mashoko panapa tiri kutaura akanangana naSenate President ari zvekare Women's League chairlady amai Mabel Chinomona, avo vari kutaurwa kunzi dare reparamende rakaparadza mari ingade kusvika kuchidimbu chemiriyoni yemadhora ekuAmerica vachiupgrada imba yavo yekuBorodero. Izvo zvakonzera kuti pange paine kutaurika muono wakasiyana-siyana. Munguva dzadarika idzi, Mabel Chinomona anonzwika achitaura mashoko anga akanangana naVice President Chiwenga akuti isu semadzimai tisu tine chimuti, ukada kufarisa tinogona kukupidigura, tinogona kukudzingisa mubato reZANU-PF. Amai Chinomona panapa vari kutaura kuti imba yavo yashandisa mari inodarika iyo 400,000 United States dollars, mari iri kubva muhomwe yenyika, kutenga luxury fittings pamwe chete nezvimwe zvemumba, zvinhu zvinova zviri kutaurwa kuti zvakabypassa matender processes, uye kuti dare reparamende harina kunge rakada kuti ringe richipindura maererano nenyaya iyo yeye. Vamai Chinomona vanonzivo varamba kutaura nevatapi venhau vachipindura nyaya iyi, kuchinzivo vashandi vedare reparamende vakashevedzwa nemumiririri mudare reparamende wekuwadzana East Charlton Wende, uyo anotungamirira komiti yedare reparamende yePublic Accounts Committee, apo avaida kuziva kuti zvakafamba sei kuti pange pachishanda mari yakadaro pasina kuendwa kutenda. Zvinotaurwa kunze vazhinji vevanhu ava vaita zvekunongwa handpicked kuti vange vachisupplya zvinhu kumba pakuvandudzwa kweimba yamai Chinomona. Zvinotaurwavo zvekare kuti Auditor General kujinga mugore muaudit report yegore ra2023 to 2024 akaflaga akava nemubvunzo maererano nemari zhinji dzakashandiswa namai Chinomona pakuvandudzwa kwemba yamai Chinomona nedare reparamende, asi mibvunzo yakaramba kuwanikwa. Pachitaurwa kunzi pane zvizhinji zvaiitika pasina kuendeswa kubid, zvisinei nekuti dare reparamende riri kuramba richidhifenda muitiro warakaita, kusanganisira vaJacob Mudhenda, avo vari kutaurwa kuti vashandi vemuofisi yavo vaizvilo allocata fuel inodarikidza yavanofanirwa kunge vachiwana makoponzi ayo anonzi aizoguma mamwe acho ava kutengeswa. Ndo mashoko muri Zimbabwe aripo maererano naMabel Chinomona, uyo akanzwika mazuva adarika aya achishoropodza zvikuru Vice President, uye kuti ndemumwe wezvigananda vari kutsigira term extension yavaEmmerson Mnangagwa kuti vapfuurire mberi nekutungamirira nyika yeZimbabwe kusvika mugore ra2030. Ndo mashoko atanga takakubatirai muri Zimbabwe pano paMbire TV patinokupai navo mururimi rweshona.